kudarika zero rangu rugare amen ndai zvokumbira kuti dei mwari vari vazotaura ndine amashoko mashoma shoma ndinoda kuti tibetserane nawo somudzidzisiwo kutaridzana mamboona kana tichibva kumusha tichiuya tinenge tiri empty tinenge tiri empty tichibva kumusha tinotoda kuti kana tobva kuno tibve takalodwa hatingabve tiri empty tobva todzoka kumusha tiri empty saka vadzidzisi vanonzi vadzidzisi vane basa rokulodha vanhu kuti vanhu vaende vakatakura kuitira kuti kambani yamwari ive neproduction saka ndichambozama kulodha kudai jecha kuda uswa kuda masaga handichazivi asi ndotorodha rugare ruva nemi ndiri kutaura ndiri pamberi penyu ndakafara zvakanyanyisa ndakambotaura navakomana vokwangu avo vhiki yakapera ndichiti murume unonzi Paul Matavire wakambosungwa akaenda kujere kwenguva yakareba zvakazoshamisa vanhu ndizvokuti panguva yaakabuda mujere ndopakaimba dziya dzainzi vana vakwachiundura vakandisunga vanhu vakati uchangobuda wazviwane izvo paakanga ari mujere waitokomboza chakandifadza ndechekuti takanga tine nguva yakareba iniwo semwana wepafunde takabatwa paevhangeri ndokubva vhiki mbiri idzi dzapera idzi tazosunungurwa rugare saka kuno kundauya ndakafara ndakanyanyisa kufara asi vakomanavo ndakavati vakomana tinofanirwa kuti zvatatichiita timodify zioni rinde mberi kudarika zvaranga rakaita Jesus patatakamanikidzwa tatisina kugara tatichitirena saka kune zvitsva zvakawanda Haleluya. Ndoda kufamba zvishoma shoma pamashoko atakapuwa ndichizama kutaridza navo navamwe vangu kuti ndikandagara pasi ndigotaridzwawo asi ndatenda kuti nhasi ndapuwa nguva panguva yakakosha indisiri mukuru asi ndotoita mukuru nokuti kana ukanzi chidhiraivha iwo ukatambigwa nokudhiraivha vanhu vakagara pamasiti vachida kuinda uchitodhiraivha ai inondotodhiraivha iverengerei Madia Jacob. Jacopo wani nhamba yakaita 2 kutambudzika nemiidzo mashoko atakapuwa ndezvinhu zvinoitika pakati pedu nguva nenguva kuti vanhu vanongorarama chero uchingonzi munhu unorarama panyika unowana zvimwe zvinouya kukuidza ichi chinonzi mwedzo mwedzo chunhu chinouya pauri chichikutambudza chichitsvaka kukudzivisa zvaunoda kuita icho chisina kwe chinoda kuinda hacho rugare chinenge chichingoita zvachinoitaita chichitsvaka iwe kuti what is your response zvinototi kana iwe ukasachenjera manje kana ukasachenjera unobva pawakamira izvo unongova mwedzo tina mbuya vasandi takati ngatisangane pachuru churu chimwe chokumusha kwavo ngatisangane ipapo nokuti asanzi dzacho dzairova ndikati ngatisangane pachuru dambudziko randakatangira kuti ndakatanga ini kusvika pachuru mbuya vasandi vari kumba vakamanikidzwa nendiro dzavaisuka dambudziko rakaita ijangwa rakangodarika napo ini nokutya kwakauyawo ndokubva ndasimuka pachuru pandaa ndakagara ndakagarira mbuya vasandi ndokuchinja position mbuya vasandi mukutarisa nguva yatatataurirana vakangodongorera vari kure ndokuona kuti pachuru hapana munhu ndokubva vakona takakona kuonana musi uyoyo takakoneswa nejangwa jangwa raingofamba asi ini ndakavhunduka jangwa raidi naro rikandikonesa chivoko changu rugare ruva nemi ndiwo unonzi midzo unongouya kukuzunungusai kungozunungusa hapana zvozvinoda kuita bodo kungoda kuona kuti mucharamba makange tasi zvamuri here
Ngati fambe. Eh, verse akaita 2. Izoka hama dzangu. Kuti mufaro bedzi kana muchiwira mumidzo mizhinji. Pane nyaya isina kumira zvakati tasa tasa. Inoti hama dzangu imi. Imi nini muti mufaro bedzi kana muchiwira mumatambudziko. Imi muchiwira mumatambudziko emi. Emuleta zvokuwandi mi munowira mu kuwira mugoronga unokuziva. Chimotora goronga riya kuti matambudziko kuti wawira mumatambudziko. Haikona kuti matambudziko anoya kwa urugodo. Iwo wawira mumatambudziko unplanned handiti. Asi hanzi kana matambudziko wawo iwo wawira mumatambudziko wawo. Hanzi kuti mufaro bedzi. Atina kupuwa basa hiri wakomana. Kuti iwo uri kutambudzika. Wofosa kunzi fara kuti kana kwatambudzika chizoka kuchino chinja. Chiso chinoreva zviri mukati momwoyo womunhu. Unota munhu asi data wabatika. Mukoma vamutoro na data iyi. Maone ru data wabatika tinozvionera apa. Pane tamangwe akapeteka peteka sejira. Mazikanda anoita pahuma. Anotiudza kuti mumwe mapa musati mutakana kamu. Rugare. Asi hanzi kana zvadero agumbuswa sezvizvo ngati mufaro bedzi. Unoda kureva kuti kudiko. Wakomana ndaingataenda kungoparidzawo usiku zvandajaira navamwe vadoko vangu. Kana zvichinzi muti mufaro bedzi kana dambudziko rauya. Dambudziko rakaonekwapo nderokuti kana ukati dambudziko rauya. Iwe ukakumura mufaro ukatsamwa. The moment unenge watsamwa, what is next? Watotupa, ndatotupa na daitai. Ini ndatotsamwa ini. Bukurati iwe uti mufaro kana watupa. Kana wakanganiswa uti mufaro. Asi ini manje ndatadza kusununguka. Ndatupa, saka zvandatupa. Inini ndabvisa mufaro manje. Ndagumbuka manje. Hamuone reuti kana mashoko obuda munhu wakagumbuka kuti kuti shoko rakanaka. Kana uchida kuziva kuti munhu uno una makala akawanda mugumbuse uyu mwana wemengu uri papo. Asi kana ndikamugumbusa akanditsamwira ipapo. Tinotoona imwe kala isiri iyo yahuri. Vanhu kuti ndozvari isu. Haleluya. Amen. Saka pane rumwe runyoro pakanzi kasirai kunzwa. Munonoke kupindura. Mugononoka futi kutsamwa. Vamwe vanokasirisa kutsamwa kwacho vakomana. Rugare. Ngatiende pakugumbuswa. Iwe hauna hako zvemhosva. Iwe ndiwe wagumbuswa iwe. Iwe wanziwa wagumbuswa kuti mufaro bedzi. Nokuti iwe hauna mhosva, une mhosva ndiwe wakugumbusa. Ngatimbobvunza Peter. Vakomana vevana Jesu ava ngatisenya kuvarasha. Titi 4 nangu tikati number 12 Peter wakutanga. Rugare. Amen. Sori vadzidzisi. Nyongo batabatawo. Somwana mudoko. Rugare. Amen. Ngativunze 4 number 12 za Peter. Toda kuona kuti kana zvikange zvauya zvinombouya sei. Uye iwe unombozogumbusa unenge waita sei. Iwe munhu unongouya here kugumbusa. Unongouya here kungokutuka usina zvawaita. Ndakakona na nechikomana chizvikuru changukumboko. Chauya chakazvimba kumbesa ndikati chii zvikaenda rohwa. Ndikati warohwa nani ndikani mukomana wokuumhiruka. Wanga waite zvikanzi hapana zvandandaita. Hatina kuiyana. Ndikati haurohwa usina zvawaita. Hamiti rwizi akashatira nemunhu usina zvamaita imi. Haleluya. Hende yama yangu. Peter kutanga chapter 4 verse 12. All right. Pasi vindo yenga mushumo ko. Nyangwe mukaenda hanyi papo kuti tikasire kuti vanhu vakawanda. Pato fanela iyi. Hadikanwa. Shamwari dzangu. Musashamiswa nokunyanyisa kokuidzwa pakati penyu. Musakatyamara kana kukaita kuti muedzo wauya pakati penyu. Vakauya kukuidzai. Kunenge pakatouya kuti kukuidzei. Uchiti mawirwa nechisina zita. Imi mobva motora funga kuti izvi zvinhu zvaitika izvi. Hazvina kumboitika zvekuna vamwe vanhu futi. Neita zvekuti maurirwa nechisingazikanwi. Musashamisika kana muedzo wauya. Isu tinovhunduka kana muedzo wauya.